Saka pa Second Republic taka introducer inonzi devolution funds dzinobva kucentral government dzoenda kuprovince. Mari idzodzo dzaenda kuprovince, province yopa district imwe neimwe mari yayo. District riya ropa urban council kana district council mari yayo, kuitira kuti at the lowest level panowanikwa mari yavanoshandisa kune zvinotambura iri zvakunoziva padunhu ramunenge muri. Asi anga ichiuya gore rechina hatisi kuona kuti iri kumboshandiswa chii. Asi kune matunhu sekumareserva uku kune musangano wakasimba vakatenga magredha, vari kuvaka zvikoro, vari kuvaka maklinika, vari kugadzira mabridge maduku evana kuenda kuzvikoro, vana vechikoro. Asi apa ndechakatombotaona kuno kuHarare. Asi madhukupa this year pafinancial year gorino pane 45.5 to 45.4 billion dollars devolution. Asi kudziroti hatisi kuona. Tazogara pasi tikati hatingarambi muchingotamura. Chatakatanga nacho ndechokugadzira migwagwa. Ndofunga maakuonako zvino izvi tava kugadzira migwagwa inosimbira kugadzirwa necouncil. Tava kugadzira central government nokudokudai.